Next. Vhurai door mother, muri kurivharira chiiko door ramangowana rakashama. Mutoilet here munomo kuti munhu akapinda anovhara door. Muofisi munomu. Chamuri kurivharira chii door iroro nokupisa kwakuri kuita. Ah, Vhurai door iro. Ndandisina kuzviziva, sorry. Ah. Ndogara zvangu. E, garai pamabhenji. Ndosaka mabhenji iwaya akatoiswa. Garai ipapo. Ndekuti vanhu vagare kana vapinda munomu. Alright. Maswera here? Taswera. Tobatsirana sei? Ah, ndodawo birth remwana. Akura sei mwana iyeyo? 3 years. Saka 3 years maimboregerei kutorera mwana birth? Ah, baba vacho vangu vari kujoni. Baba vanga vari kujoni? Ehe. Saka kana mwa baba vakatogara joni kana kuti vakato vakatofa mwana iye hachatotoregwi birth zvachose. Mwana angasvika pakuita 3 years musati matora birth. Ah, pakaposheka. Dai chitupa chababa. Passport inoshanda here yeyi? Handizvokuigigwa mazvinhu zvisingashandi panapa. Hai, passport yangu inosenza. Inosenza. Pisai mask tione father. Oh. Ko mhopo yamunayo apa haisi kuonekwa sei? Makatora kupiko passport yenyu iye isina kutombobuda zvakanaka? KuGweru. KuGweru ndokwandakatorera passport. Ko kusviba kudai zviiko zvamunobata nazvo mukati memapassport hatichaoni apa. Ah, yakabatwa nemwana yepolish. Polish yekumusoro yebhutsu. Mother ndipei chitupa chenyu. Hachionekwi chitupa chenyu ichi mother. Mozvichengeta paiko mune muchizvimara mara nematombo here zvitupa zvinosvika pakuita ma mamara mamara kudai zvokuti hazvitomboonekwi. Chaigara muhozi ndomachachiri ndomachakamarika muhozi. Imi mother muri muhombe kumurume wenyu. Ko zvakafamba sei baba munotora mukadzi muhombe kwamuri sei? Ndizvongopfimbirwawo nevabereki izvi. Mm, ngonyengerwawo nevabereki. Ndazviona nekupfeka mamatching ataya. Ndatozviona kuti mai vakuru. Kungopfeka kwamakaita chete pamangopinda muno ndatozviona hangu. Ndabva maita sevanhu vanoita kumarooro kuuya makapfeka zvinhu zvakafanana kudai. Mukadzi chaiyewo mumba here uyu kana kuti small house? Eh, ibig house. Mukatochata. Eh. Eh. Maringi tasiya kumba. Maringi ndo tasiya kumba takachata. White wedding makachatira kupi? Mm, kugweru kwaMuzviti. Ndo wamungati muchato here? KwaMuzviti muchato here? Pe birth record remwana. Unonzani mwana? Anonzi Bvunzai. Bvunzai? Ehe. Ndozita remwana? Ehe. Makashaya mamwe makashaya rimwe zita ramukapa mwana nokuwanda kwakaita mazita kungotsvaga zita rokuti Bvunzai zvii zvamoda kubvunziwa. Tikakubvunzai mibvunzo yacho mogona ipindura. Ndigogo vake vakamupa. Gogo vake. Ah, vakuru ndo vakamupa zita racho, vakuru. Nhai sekuru zano. Chii yaita here? Yaita. Okay, mirai chiuye. Mother swederai kumashure handizivi chamuri kuswedera mushuya kunoku chii muromo menyu muri kunhuhwa futi mungabva mavharira ofisi yose ndosaka mabhenji akatoiswa ikoko kuti mugare chamuri kuriswededzera kwandiri chii chii nekupisa pakuri kuita uku muromo menyu apa muri kuita kuvharira ofisi yose matombogeza here kumashure swederai kumashure uko Kwandiri muri kuuya uzoitei? Ndoya ndopedzisa gara ipapo. Gai ndimbononowa tii. Kana yogara ipapo, ndoya ndopedzisa.